Ladies and gentlemen, tadzoka zvakare namutumwa mukuru, mutumwa Masango. Vane kufamba kwavanga vachimboita paweekend iyi munzvimbo yeChegutu nemabasa akati kurei avanga vachiita. Mutumwa, togamuchirai. Mukoma Zigo, toti muri sei? Ndiri nani, ndinongomukira tichinzwa nyaya dzana Holiten vachituka vakuru venyika. Zvazvinoita kurasika kunowanikwa mwana. Asi kuwanza madrugs chete kurukitika. Kuwanza madrugs asi zoti pane zvimwe zvinhu zvokuti unogona kuzviita usifungidze kuti kugona. Asi mangwana zvozokuparira ndobasi riripo. Saka ndopatinotaura pachiti vana vaduku vanoda kupota vachimonitwa. Plus zvakafanana kuti wakatamba nemwana wako handiti muchitamba mese daddy mwana anofanira kuziva pakuzoperera. Tine chidzi tikufara asi anofanira kuziva kuti dzimwe dzenguva baba vanorova neshamhu. Kuti mangwana kana vaenzi vakauya ane matambiro anoita achiziva kuti handizodarikidza. Saka kweke kauteni unonzi kudarikidza kweke. Hanzi nemwe munhu hanzi ane chirwere chiri kutomushusha chaicho, anenge ane chirwere chemwoyo kana hana yake inogadzikika. Asi chero hana isina kugadzikika inongozofana kungodzorwa handiteka. Inofana kuzongodzorwa. Saka tiringotarisa kuti maitiro ari kuita yaya handiteka. Munhu ngada kurarama zvakanaka mulife, gara zvakanaka nevamwe. Because mhepo dzinosumudzwa. Mhepo dzakauteni dzakatangira pana naEbhetenjo pa pakatangira mhepo pa. Saka unozvitakurira dzimwe mhepo dzanga dzisinei newe. Asi dzinozosumuka. Saka tiri kuti isusu anoda kuzoona muchinda hama dzake ngadzimutore dzimbofamba naye dzimbonamata naye chaizvo. Because ane mhepo iri paari. Then tine muimbi mukuru watofarira chaizvo, Baba Hararo, King David. Vanga vakumboti ninda kuita zvechechi chete, but kuona kuti vanenge vadzoka kuJT. Makainzwa? Ndosaka takataura takati panyika hapana vatsvene vashoma. Vatsvene vagona kutonetsa kutowana. Nokuda kwokuti tikashamisika kuti ndakanda kuti Baba Hararo vatatendeuka vasiya zvese. Andokuzona tu wakaibva watanga kutaura kuti zvakati nezvakati nditeka. Asi akafunga mamwewo vazodzokera muJT futi. Saka chinoitika ndechekuti kana Mwari ada anongoita zvinhu zvanenge ada kuti aite. Papa kureva kuti vakatokoneswa futi kuti vadzokerawo. Plus tu pamwe munongowawo munhuwo angakoneswa mune mukadzi. Dzati vakadzi imidziyo muteta isunyaya kunyanya kuteerera stereki wozimbabwe dzedu. Saka isuye kunyanya kuti ikukondorore stereki. Saka papa yafunga wanga wapinda murudo chaizvo, asi unoda kuti uzoona kuti unokwara nenzara handiteka. Rega niyedza kudzoka kupi kubasa handiteka. Saka papa titenda hedu kuti Mwari achiramba achivaitira zvakanaka. Basa ravo chitendera futi kupi kumberi. Already kuna mafanzi anga akatovamirira. Saka tikuti isusu zvinhu zvinokuratidza kuti vanga vambogadzira. Saka vanoti vadzoka futi muBaba Harare vabva munhenge. Saka voza kuti kuimba kwekunonetsaka. Gospel mahwani baba yasiyana neJT baba. Andokona. Boss gospel mahwani. Ana mahendere ana charamba. Andokona. Uchinoona kuti vazhinji vese vakapinda mugospel vashoma vakuramba vachipika. Vazhinji vachangodzokera pai? Todona kamuchose. Boss tinovaimba vakawanda vamwe asiri kutonzwika. Asi wameshina mazita avo asiri kuti nenga kangoti 3 masongo akabva atongohita ndobva atasi ndobva apera. Kuti gospel. Saka kuJT kweke anga abata musambo wake wegani. Ari 1 handiteka. Kweke kusaka tikuti kuti chiro vakadzoka vanongokasira kutambirwa nemafansi. Ende tinoti isusu ndiMwari anoita kuti zvinhu zvidaro. Mwari anoronga chinhu chake zuva raanenge angofunga. Saka kusiya kwavaita JT hakusi kurasa Mwari. Baba. Handira kuti kusiya kwavaita kudzoka kuJT hazvirevi kuti varasa Mwari. Baba da kukubvunza vanhu vese anda zveJT havadiwe naMwari here? Vandiwa naMwari, munhu wese anongodiwa naMwari. Saka nyaya iripo ndeyekuti chero munhu achiro chidhakwa chinotodiwa naMwari. Hazvirevi kuti munhu anoda kuchichita asingamudoro ndiye akachena chete. Chidhakwa chechi chinotodiwa naMwari handiteka. Kureva kuti iye achakuti ndochechanga nosadiwa naMwari zvamuchose. Depends nokuti unenge uchitonyengera mamabasa uchitonyebera vanhu ndoita zvakati uchitonyengera. Saka chidhakwa chinoda abuda pachena ndomwa. Abuda pachena kuti ndizvandiri. Saka kwete kuzoti mapostori anobva wazotanga kuzoti wadai
mumwe munhu achinjenga ndikuona kuda kuti unenge uchiita zvinhu zvingadiwe naMwari. Mwari ari pati saka wakagadza mutemo usingakwanisa kuzviita kuda kuti unotukwa naMwari. Yes, saka baba Harare tikuti isusu level inenge itori bo. Saka anotodiwa naMwari naizvozvo. Alright, paweekend ndakaona kuti vanhu vanenge vakaenda kumwedzi ndisenzi kuti hamene zvakaitika kumwedzi. Itai mwedzi wangu washata nezuro kwete kuti vanhu vakaenda kumwedzi. Tuye yaya masaramusi anenge achiitika pasi Mwari paona kuti Mwari anokondora zvinhu zvake. Zvinhu zvaMwari hazvinzwisisike mushe bosi Mwari anokondora zvinhu zvake. Ndisakaona Mwari chiratidzo chihombe chekuti Mwari akafunga nhasi kuti panyika panapa nhasi tingofa tofunga takatongofa. Mwari akatongofunga kuti mangwana nyika ngaitanga kutonaya mvura iri serious, inotofuma yakatonaya mvura inouraya vanhu. Mwari akafunga kuti ngakungoputika moto kudenga, unofuma wakaputika moto. Saka Mwari anokontrol yaanoita. Yes, saka ipo payapa panenge pane mission yekuti Mwari anochiita zvaanenge achiita. Futi kuntowarungu toita mafanizi topota tichiita maaction vachiratidza zvimwe zvavanenge vachida kuenza kuexplaina panyaya dzemwedzi po payapa nditeka. Saka kuona kuti zvinhu zvisiri right izvo zviyezvo. Because Mwari anenge ane marongero ake. Saka untowarungu vanenge vaida kutotora pfungwa dzaMwari kuda kuti kunzora usvika palevel yekuti da kuti waona kuti Mwari ari papi chaipo ndikuona level yaMwari haitangike ende haigoneke. Yes. Aiwa, ndikupaona mutumwa. Ladies and gentlemen, tinenge tichigara namutumwa tichimbovabvunza nyaya dzinenge dzichiitika, asi nyaya tisanyanyofambira panapa ndeye kubatsirwa kwemarudzi, kupiwa minamato kwevanhu. Hanzi minamato unopiwa munhu kana kuti munhu anonamatirwa. Vanhu tiri kupa vanhu minamato ngomaziko, tinonamata takanamata topa vanhu munamato. Kureva kuti wakaenda kuchipatara wakanzi unomararia chiremba akuongorora akuona kuti une chirwere chakati asi chinozoda treatment. Yes, saka isu kana chinga tawo kuvheneka tinozokubva takupa zvokuti ushandise zvinhu zvako zvifamba zvakaita zvakanaka. Yes, I know kuti kunamata kuma prayers anongodiwa anowedzerawo simba. Asi panozodiwa zvokuti ushandise zvobva zvafamba zvakaita zvakanaka. Alright. Imi takakutarisai ndoona kuti vanhu vanobatsira, vanhu vanonamatira, mafundisi vane mapepa ainawo vanzi ndiana chiremba. Anofananidzwa here nana chiremba kuchipatara? Isu tinaendera mapepa andinawo anofananidza bosi chikonzero. Mangwana ndakafirwa nomunhu pabasa pandinenge ndichiitira basa. Ndinofanira kuratidza kuti ndikaregister, ndakaprovwa kuti ndinge ndichiita basa randiri kuita. Saka mapepasi tinawo. Aiwa, tiri kuita zvekuseri kwemoti tinawo mapepasi nemabheji eubhishop tinawo. Saka zvinhu zvatinenge tichitarisira kuti zvinhu izvozvo zvinotimiririra mangwana. Ndakafirwa nomunhu pandiri kureva kuti ndine mapepasi angu inini ekuziva kuti shuwa ndinobatsira vanhu kureva kuti achizotora mhirizhonga kunyanya. Saka munhu akafira mumaoko mangu inini ndisina kutesta kuti ndinobatsira vanhu zvechokwadi here kureva kuti ndogona kusungwa nazvo. Yes, saka chero ndakaenda kumba kwevanhu patinosvika tokuona kuti waruwa kwakwafira ikoko nezvikwambonza hatuna mapepa here haana. Kuti vanongoti yanga riri boga handogona. Saka tipamudzi ngwa ndaenda ikoko ndarwiswa tarwisana kana chima unoziva kuti kune vanhu vane miedzoka. Unoona kusvika mbako vanhu rwisana chero vanhu kutoita vanhu vanoita miedzi ikoko. Yes, kana una mapepa anokumiririra zvinhu zvakawanda. Asi satarisire zvakadaro nokuti kana simba ratakatumwa naro naMwari richitingorishanda chete patiri kureva kuti zvatikuita zvidhafu zvihombe. Alright, ndikuona kama maprofita awanyuka akawanda, mamwe kumuka unge howa. Unongomona nhasi aripo after mazuva mashoma hauchamuoni. Ndopo uchenjerwa mukape vanhu vari kuda kutsvaga kuti ndonobatsirwa kupi? Alright, maprofita awanda zveshuwa mukomaziko. Nen'anga dzawanda futi. Bozi mwe munhu anoenda kunotenga mushonga kumbaro wanditeka akutoti ndakurapa. Chikonzero akutotarisa situation yenyika. Asi uchenjeri wandinopa vanhu ndokuti chinoitika chekuti vanhu vachaida kumbosiyiwa vachiita zvavari kuita. Bozi munhu anonetsa kuti muti siya ichi vachenjere vega. Ngavafanira kuchenjera vega. Ivo vanofanira kuti across one eye oona kuti uyu akatumwa uyu ndiwo chokwadi yanditeka. Because unotoona kuti kuno vamwe vanotonotoshorepodza nezvedu vachitofarirawo umwewo. Asi isusu teitoti
wanombotsa kuona kuti mukomana wemahwana apo bcause munhu ungu wachinonesa vanhu vavaya ndechekuti mangwana wakamuona ari pabanire pakambozuma kuswera mangwana papai the more time anongokanganisa kunyepera vanhu ipo paya the more time unozomuona akunzi akubhulawaya andona saka vaprofita vakadaro vazhinji chavagari pasi yes like vazhinji vanoprofita unonzi vati valike vanhu vari nauk kunze kwenyika vazhinji vari kurohwa pamafoni apa mari dzakakurisa nemunhu asina kumvura amboona asingazive munhu yobva adzima foni ndine vanhu vakawanda ndaona vabatsirwa vachiuya kwandiri nichivabatsira vachiti ndakatumira munhu mari achiti ndichatumira muna matomangwana haana kuzobatika mumwe achiti baba ndakatumira mari munhu kuti aende kumba kwako aende kumusha kwangu ati anogona kugadzira mumba pangu haana kubatika saka mumwe munhu anogona kupatsana ngurochidzo chokwadi mumwe munhu anogona asi obva atoti uchitutumira mari laini achatiiti saka ichiti isusu vanhu vazhinji vanofanira kuongorora vanhu kuziva kuti shuwa ava madzibaba vane history yakaita sei anditeka munhu anombori nehistory yebheki like isu vachinji vakabvira kuti inzi wabva kudhara vadezi ana tilda tichiita mainterview panana Star FM tichiita mabasa akasiyana siyana plus ndine church hombe muno muZimbabwe yes inozikanwa inonzi kubata kwaApostolic Faith Church yokuti kana takaita mascandal hatikwanise kutiza tinenge tirimo asi mascandal hatimadi because vanhu havadi zvinhu zvisina basa kumaziko chausingagone kuti uite mascandal iproblem yekuti unonge watora zvinhu zvaunenge uchiiti izvizvi hauzvigoni uda kuzviti unozvigona saka unosangana nawo mascandal muedzo wevakadzi tinokurudzira kuti vakadzi vakauya kumasejari kwedu ngatingoita ngatingovaitira minamato vachidzokera kudzimba dzavo because chinoitika chekuti kwekwe kunouya miedzo ndipona vachinji vaprofita vanzi amutsi warepi aita zvakati nyaya yekuti vamwe vakadzi unogona kuita zvimwe zvinhu zvisiri right unoona varume ndakambona umwe varume vachishandira vakadzi vachibata vakadzi miri wese aiwa mukadzi muyerese chete nezita raJesu komborerwa wapedza womitira munamato yes ndine dambudziko rakati zvakadai zvano womupa munamato chete endai musi wesandi modzoka moona ana mai wechikadzi moonekwa nyaya dzenyu dzipi idzodzo ande muri kuona kureva kuti hausangane nemiedzo inotiza kuenda kurefu newe yes miedzo inotiza kuenda kurefu newe saka wakati wewe urucheka masari kuvakadzi uda kucheka ndiwe woti wewe ndinogeza vakadzi wenda unovabvisisa hembe wageza ndiwe uri pedyo nejeri so ndikupaona mutombo matara nawo ematambudziko kuti vamwe vanenge vachititogona zvese vasingabude pachokwadi matambudziko amuri kubatsira ndehapi kunyanya mumwaka uno matambudziko mukomaziko atiri kubatsira akawanda iyaye muzvikwambo yakuti yevanhu vakurwa nezvidhomaya ndine imwe nyaya yanga ichitoita yekubhulawayo yanga iri serious yekubhulawayo tikatozinda musango tikaita minamato yakakurisa kwanga kwakaipa mukomaziko kuna vanhu vakaromba kunzoko vari dangerous saka nyaya yezvidhoma iyo nyaya yezvikwambo zviri kunetsa vanhu zviri kushandisa vanhu nenyaya yemamarriages tiriyo zvimwe zvatiri kugadzira izvozvo malokusenda tiri kuita zvakare mufunga makaona yesterday Sunday ndandiri muchegutu ndifunga mangoona uwandu hwevanhu vanga vari muchegutu zvizvo zvekuti anzi varume vana matambudziko baba vaona varume vakati kuzara 50-50 nevakadzi inini mazuva ndiri kutewa nevanhu kuti muchana chikonzero ndine basa randakatumwa naro randiri kuita riri kuonekwa nevanhu vanhu vechirume havangotera kamukomaziko ngoti ndangoenda murume wechirume hauye dzasonyana pamasowe anowanda vakadzi stereki unoona pana varume 5-6 yes asi kwangu ino wakauya unoona 50-50 chikonzero varume vane zvavakatenda pandiri pane zvandiri kuita kuvarume zvandiri kugadzira nhau dzemusana ndiri kugadzira nhau dzemabasa ndiri kugadzira nhau dzekutotiwo futi kuna vamwe varume vaiva vanenge vachitoti isusu takaneta miri mumba tikugadzira handiteka nevakadzi vachitiri saka zvinhu zvakawanda zvandiri kuita usachinipa choti wakabatsira munhu wani so anoudza umwe kuti iwe nyaya yako inenge iri uko like pane mwe muchinda yefunga ndikwanisa kufunga ndaida kuti ndakambomutsveta kuti mboya naye painterview panapa akazoti ndiri munhu anozikanwa muno muZimbabwe chakanyanya muchinda akaenda kuna chiremba achitonzi haachakwanisa kuita system yake yabloka haachakwanisa kuita basa mumba mapiritsi chaizvese akamwa mapiritsi anga asashanda yekuti aite basa mumba mukadzi akasvika pakutoenda mukadzi achari kuFrance akasvika kutoenda mukadzi iyeyo asi nzoti murume ndakamugadzira izvozvo babaka mukadzi akatonzipo mukadzi anzi I think pane 2 weeks anditi mukadzi auya kunoko
hanzi baba ndiri right handiteka mukadzi akauya mukadzi akanditenda mukomaziko handiteka wega akandipa 1000 handiteka kanzi baba imwe drink basa rababa ndariona ndanda kutoti mimba yangu yaita se yaparara saka ukuona pane zvimwe zvinhu zvokuti vanhu ivavo vakapa testimony kuvanhu zvimwe zvinhu zvinosimbisa mumwe munhu asi isusu tiri kungotarisira kuti like matestimony funga makaenda Facebook pangu muri kuona matestimony ari kuuya kuti mbichana ende ndiri kuona vanhu vari kutera peji redu iroro chikonzero tine zvinhu zvatiri kuita zvakanaka. Ndikupaona mutumwa ndikupaona vanhu vanokuwanai kupi? Vanhu vanouya parugare paAC 35 muna Mambo Tuesday, Thursday neSaturday tinenge tirimo murugare tichita minamato imomo. Friday chitatu neFriday ndechita ma1 on 1 muChegutu for free kumunhu wese kuno kurugare for free kumunhu wese asada azobhuka private yake asingade kuonekwa pavanhu ndioningwa kuzvisarudzira nzira dzani dzako ari kuda kubatsirwa online unobhuka online yako wobatsirwa online handiteka kureva kuti tenda kuzokupa time wobatsirika sei tuti isusu vanhu vanofanira kuti vabate panoponesa mukomaziko ndikubona zvaka zvezvo kuti anzi tibhuroke vanhu mukomaziko kuti musaende kuna nhengi no munhu ngaachuze zvaari kunzwa kuda asi tiri kuziva kuti vanhu vatenderera mapano pano zviri kuitika asi vanozopedzera vadzoka kwatiri saka tenda kuti Mwari achatitira zvakanaka isikaramba chibata basa zvakanaka mukomaziko nemiwo zvinoto podcast inoika ine vamwe vanhu vayasunungura vakawanda plus vanhu vanofanira kubata panoponesa yes inoti kuno vanhu vatsananguro vadzinzwa vaneta nadzo asi vanhu vakuda kundiso chete ndo chimwe chinhu chisiri kuzikanwa vanhu ichocho kuti tsananguro chete wadzinzwa wafamba kwakasiyana siyana asi panotibata panoponesa kundiso ndo pari kuzonetsa ipapo saka isi papo ndipatiri kubata ipapo kuti zvinhu zviite chete. Mune mamwe mashoko ekupedzisira muda kupa vanhu tisati taenda? Ini ndiri kungoti ngatinamatirei mweya wematsaona zvakanyanya mukomaziko. Ndaona mapostori emasove echishanu vari muroads handizvozvo vanenge vachiita munamato vanga vachiita handiteka toti zvavakatoita izvozvo zvinobatsira zvinokamurawo mamatambudziko yes hazviri matambudziko anogona kuzopera same day asi zvinotobatsira mamatambudziko. Inini hangu ndisiwo John Masowe ndiri kubata kuApostle Faith Church yes asi ndinotenda kuti tese tikunamata Mwari mumwe chete yes saka inini ndine chiimbo chokuti vanhu ngatinamatei vanhu ngatisiye kuromba ngatinamatei tisiye kuromba mari unoyanyore dzatsi right ngatishandei kuti Mwari atiite zvakanaka like UK neSouth Africa Cape Town yai maloko muda maloko animi mukunyanya mamire munya kubreak marriage zvakanyanya mamarriage vanhu ngavachengetedza dzimba dzavo mukomaziko ende vanhu vakuda mafaro zvisingaiti makamboona kuti Dukensley uko kwakadzi uko kunenge kwakazara baba kuti tauti vakadzi vesawa wachinji vecho vanenge vasina kutororwa kuti dzimba dzakuretsa saka vasina kurorwa vakupushira vakadzi vakarorwa mumafaro vakadzi vavo vachinji vasina kurorwa ndivari kutopushira vakadzi vakawanda kumafaro saka ngavasiye system yavo iyoyo ngavafare vega ikokoko. Ladies and gentlemen, mawanzwa mashoko ari kubva kuna mutumwa manumbers avo ndo ari kubuda pascreen vabatei zvinhu zvenyu zvinofamba zvakanaka that we are out.